Kana takatarisa munyika yeZimbabwe izvozvi tinoona tega kuti Valerio Sibanda ndiye munhu ari kuita kuti Emerson Mnangagwa ange achiita zvaari kuita izvozvi nekuti iye shield yake pane zvese zvaari kuita zvakashata munyika yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita muri Zimbabwe pano pachivhitivhiti chenyu zimwe patinenge tichikupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Nazvo muri Zimbabwe zvinoumira mushe tina comrade sister Kerina Mujati vachiundura vachiburitsa nyaya dzese pachena. Ndoda kuti kuzvinzwire wega pano pachivhitivhiti chako zimejiti uzvinzwire wega kuti vari kuti chi comrade sister hazvina kumira mushe neleaked audio yandinayo panapa. Thank you. Inzwai leaked audio iyi wozondudza zvaunofunga after wanzwa. Maswera se muri yeZimbabwe. Ndauya kuti ndizoti ndine urombo nezuro ndinozokwanisa kuita record live yandakakupromisa ya Valerio Sibanda. Nekuti senyika tinogona kungofunga kuti problem yatina yatakatarisana nayo chete dambudziko ndi Emerson Mnangagwa, asi toita vamwe vanhu vanofunga kuti ndanatsuro magenga vanenge vakanyarara vachida kuita kuti vapusise nyika yese yeZimbabwe kunzi chi hapana chi vakangwara havatombozvikanwa kuti chi they are also part of the problem. Saka inini nhasi ndakuya kuti ndizoti ndine ruregero nekuti nezuro pane zvakazoitika emergency. Ndosa ndisina kuzokwanisa kuuya kuti ndikurekodherei zvandoda kukudzai nezvaValerio Sibanda, nekuti vanhu mese muri kuda kufunga kuti takaona tese general vavarwi verusununguko rwehondo vemachokwadi kwete ava mawo DJ ana mujibha ana mawo bouncer ana mutsangwa ana mahiya ana matemadanda basa kusimbirira pamuromo asi vachitaura nhema. Inini ndakazvimirira semuZimbabwe semunhu akazvarwa muZimbabwe uye munhu anoda nyika yake kuti ibudirire, nekuti kuno tiri kuvaka nyika dzevamwe keso kwatiri kuno tiri kuvaka nyika dzevamwe tiri kubatwa zvakanaka kutodarika nyika yedu yatakazvarirwa isusu yatinotonzi tiri kwatinobva kune marukuvhute edu tiri kubatwa ngevaranda, asi kune dzino nyika dzatiri kugara kuno upenyu huri kutoendeka. Saka isusu inini ndakazviramba nekuti isu vamwe takashanda muZimbabwe takaona kuti Zimbabwe inokwanisa kuriritira vana vayo pasina kana zvekumboskoroti zvinoitwa nana Mutuli Ncube zvokuti munhu anenge aida kuchemera mari. Hamungaendeka muchivengana Trump kuti vari kuramba nemari dzavo ngaarambe nadzo. Iye Mutuli Ncube tofanira kumubvunza kuti mari yeAIDS levy iripi? Handii Zimbabwe maibatira mari yeAIDS levy. Kana muchikwanisa kupa wikino mari yekuti angotenga zvake motikari 10 million yokuti angotengera hake vanhu motikari 10 million munora tinotadza kutenga mapirisi imimi nekuvaka zvipatara zvedu. Saka inini nyaya yandauya nayo panapa ndeyekuti tiri kuona zviri kuitika. Tiri kuona vanhu vana Idi vana Emerson mwana wake takamuona ari mumeeting yesadiki. Aminoti mwana wake Shoni anoenda kunomira ikoko. Aminoti Shoni akanyeperwa nani kuti zvakazotrenwa kuZimbabwe military akazoendeswa kana kuChina kana kumwe kupi kwakazoendeswa nababake abva afunga kuti iye ari ega Shoni Mnangagwa ndiye musoja akangwara zvekungwarisisa kudarika masoja ese ari muZimbabwe. Shame on you Shoni, but we have to say it. But une ego riri dangerous kudarika rababa vako. Iwewe chana chanhezu rehondo wakutozvifunga kuti ndiwe soja rinorira ndiwe soja rinosvika kure. Whatever zvamuri kufunga kuti muda kuita muZimbabwe, whether muchaita marebels muchaita chii, but what I know is kuenda muchaenda. Ende takamirira kuti tione kuti vanhu vamwe muchauraya ndevapi, mamwe masoja muda kuraya ndemapi. Kana muda kuisa vanhu venyu whether vachaita zveviolence kana mabhemba, we are waiting. Ana Owen Muda we are waiting nemana Garwe nana Chadzamira muchida kuzviti ana Jennifer nemuswere anani. What people they don't even know is that vanhu vese vanodya na Emerson Mnangagwa is either mwana wake akarorwa nevana vaED ndosaka vaendeka union kwa vana July vanenge vachita natezvara vachita izvozvo vachana tezvara mwana waJuly moyo akarorwa nemwana waEmerson Mnangagwa. Vese vamnenge muchiti hanzi ana Snicks anorira muHarare vese vaive hanzi ana July vanenge vachingopiwa mari
mahuri anenge achingonzi ari connected koko achingopiwa toita nyika iyoyo kuti idi nanatezvara vake nevakwasha vake nanambuya vake nanani ndo vari kutonga Zimbabwe. Nehanzvadzi dzana akusiria nachadzamira ndo vari kutaura zvavari kutaura bhozi vanhu vakapusa. People are not researching. People in Zimbabwe, they have like surrendered. They have even mental capacity. Why? Inini nyaya ndinayo pano ndiya Valerio Sibanda. Valerio Sibanda yakaregerwa stereki konguva hombe stereki achita chikoronyera chake muarmy. You will not run away from me, Valerio Sibanda. I'll tell you this. I'm not even scared of you as well. I'm not at all. I'm not scared of you. Because you are messing our country. You have killed our comrades. Because you are trying to eliminate those ones who can stand up to you. You are eliminating them. You've been eliminating them, selling them out to ED. Valerio Sibanda is part of the looter stag. Valerio Sibanda is part of gold mafia. Valerio Sibanda is part of the thugs who are running Kuvimba. Dream alloys. Iwa vacho vari kuzvitana munhu mutapa the trust fund. Valerio is part of it and he is into it and he is a ruthless person. You must step down. You are over 70. You must step down. May I know that you are a very, very crooked man. A dirty soldier. So now Valerio nyandi na panapanas and I'm going to do a live. And mwana comrade wawo akatongonzi ashekwa sada kumusa sitarake ndicharisa padukisa pa live. Mwana comrade yakangonzi ashayikwa arowa pade zvaitika kwari. It's you and your thugs. It's you and the other people which I've got the names and everything. It's you. We are coming for you. You've been killing all mama generals because you are trying to clear your way because you equally have dangerous ambitions like your brother Emerson Mnangagwa. It will not work. It will not work. I will make sure that, and I will pray that whatever I am going to be disclosing about you, Zimbabweans are going to see through who you are. The military are going to see through who you are. You must step down. Because you cannot be leading men and women in uniform who are suffering. And you are doing what is against the ethic, the conduct of being an upright commander to lead those men and women in uniform. You must step down. You must step down. Wagaskwa ipapo to protect ED. And you must step down. Urugubira vanu gold claims, chrome claims avo, minda yavo, everything. You Valerio Sibanda. Hauna nyadzi Valerio Sibanda. Murume mkuru. Kutoona uchibvisa burugwa. Kutoona kutoenda kunomira nemwana wa comrade waonoti maybe waitoti chef wako comrade wakakurwa naye kuhondo wotonzwa iwewe kuti iwewe uda kutoita election yekuti udanane nemwana wa comrade wako nokuti mwana wa comrade hapana chaiziva nekuti wairara naye kumurara naye uda kurara nhaka yake kuti umubire nhaka yake yakasirwa nababa vake kuti uzive kuti chaanonyanyoziva chii pane zvinhu zvawaiziva iwo chionoti mwana uyu azive. So now everywhere where you've been trying to say she wants to go to the courts, you're blocking it. Rusununguko has been supporting this girl. And then Mudaku Mujanyira. It will not work. We are going to expose you. How can you want to steal somebody who worked, saved Zimbabwe, supported the liberation struggle? Akashanda muna akazvitengera purazi rake. Before even land reform. Akazvitengera, I've got all the documents. Akazvitengera purazi rake iwewe neruchiva wakuti kutoona election kutomisa kutoenda election kuti uende unonyepera love kune mwana wa comrade wanofanira kurespecta kumubvisa brugwa kuda kumurarira nhaka yake kuti uzoiba. It will not work. We are going to stop you. Munhu wese muZimbabwe ari kuchema nehama dzakabuurewa nevanowana ED nenyaya yevashena anorepresenterwa mapepa efake ane chidhindo cha1982. Zimbabweans, stand up. Either you contact me or you approach the police, you approach the courts, because all those paperwork is dodgy. And imimi vanhu vari kudeeds house, vanhu vari kudeeds office, hear me. Vanhu vari kudeeds office, you shall pay for all your sins. You shall pay for all your sins. Murukiti wati documents evanhu disappear.
Matitle deeds evanhu vakatenga zvinhu nesimba ravo nemari yavo akudisappear. Muchiisa zvidhindo zvakudhara pave way for Emerson Dambudzo Mnangagwa nemupavha dzake ana Tagwirei ana Valerio Sibanda kuti vabe ana Chitando kuti vabire vanhu. Vanhu vekudeeds office. Turukuti atisi kuda corruption muZimbabwe. Ndosa tuda kuti Emerson ana Tagwirei ana Valerio Sibanda ana vese mpavha dzake. Vese ana Chitando ana Mtuli Gube ana Guva Matanga mpavha dzese dza Emerson dziende ana Kesti Coventry mpavha dzese dzake dziende ana Obert Mpofu namwe makanyarana Obert Mpofu ya thief ana Opa Mchinguri thieves ana Mtswangwa thieves. You will pay for your sins and nego deeds office. You have destroyed many lives in Zimbabwe. Mushibama deeds, muchichinja assassin because of E.D. Tagwirei, Valerio Sibanda and their dirty dozen. Vese ana Muda, ana Chadzamira, ana John Zimusara, ana Philip Chabata, ana Nima Dogenya ana Muskwere, ana Tati personal corruption. Apana pekuti vanhu vekuZimbabwe vanozonzi aiwa ED ngasvitse 2028 isiri muna 2025. Aratidza kuti haakwanise kusvika muna 2028 nekuti Zimbabwe inotosara isisina kana chinhu. Mafarms akutora vakarwa hondo achipa maBelarusians maRussians. Vane mafamu vamwe vari kutotorwa achipiwa vana vake. Vanhu vese tarisei vasikana vese vanoda budana na Twitter kuna nani vachida kuvhera neminda kuti muvatarise kuti vanana ED vane maseneme kumba kwana mai vavo. Apa musi kuziza muchivhairirwa mwana mudiki anoita famu yakabva pano nosvika akaiwa nopi he ndakabva diaspora ndakazoita famu wakaipiwa sei nani? Endo chinopiwa famu iwewe wana kurwa hondo kunopiwa famu kudistrict kusiri kwako. Vanhu vese vaED vakatora mafamu kumadistricts asiri avo. Muchadzokera kwenyu kumadistricts enyu munopiwa mafamu ikoko. Nekuti constitution yeZimbabwe munhu chete aifanira kutora munda musiri muconstitution make muprovince make ndemunhu akarwa hondo. Vese vanhu vaED mimi mukuvhera nemafamu Mashi West, Mashi East, Mashi Central. Kupi kwa makatora minda kusiriko kumisha kwenyu muri kudzokera. We are coming for you as well. Enough is enough. We cannot be bullied. Provincial wealth to varagari vemunzvimbo imomo. Imimi chai vanhu ngavashandise maresources avo. Avatingada kuskoro bulliwa nevanhu kuti vari kubva madistricts avo nekuti vane mapower nemaconnection ana ED and all these dirty dozen. Voya vachinobvutira vanhu minda yavo, vachibvutira vanhu magold claim, chrome claims avo. We cannot have that. Valerio Sibanda, surely I promise Zimbabwe and I'll show them the evidence and I'll disclose them and I will name the comrade, the late comrade, and the daughter and everything. I'm going to shame you so that your chinhu chako chisina ode jojo chizepe kumirira. This time chakamirira pasiripo. You cannot do that. We cannot allow that barbarian sadistic behavior. It will not work. And I'm going to tell you this. Masoja. Uyanonzi Valerio Sibanda Makure. Ndiakapedza majenera achenda kunotengesa una ED. Amena varufunga zvandotora ndezvenyeba. Valerio is a danger to our country. Valerio is worse than ED. You thought kuti wakangonyarara people will not question you. Me, I have been questioning you and I've been looking at you. So now I'm talking. Because if ED is going down, you're going down too, Valerio Sibanda. And all your other thugs vanofunga kuti handivazive varimwo system. We know you. We cannot going to allow this. Vese masoja ripo arikushandiswa na Valerio in this chrome gold. Muchena muchinotorera vanhu muchita se I'm going to name and shame you. Because itaramba corruption. Atingavake nyika dzavamwe vanhu kuZimbabwe ukoko. Nyika yedu ichipatsanurwa kuita madhende nempavha. It can never happen. Zvekuti vanhu vanofunga kuti vachatora Zimbabwe veipatsanura kunge mbavha dzikupatsanura nahembe dzaJesu. It will not work in Zimbabwe. We are standing up. And those threats to Comrade Geza, it will not work. Those who think they can kill, they can poison, or they can intimidate Comrade Geza, itaituone. This time it's about the people. It's no longer about ED and his children. ED atotora nyika yedu toesta yake. Vana vake ndio vakugara muma meeting eZimbabwe. Vana vake. Zimbabwe yapera vanhu vanogona kutonga. Yaperere vanhu vanogona kutonga Zimbabwe.
We must condemn that. Valerio, I'm coming for you. Have a good day, Zimbabwe.